Vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pane imwe nyaya yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu avo vakatitumidzira imwe voice note yandakaposta nezuro. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi sekuru vababa vangu, hanzi paguva ravo haritombovakirirwi, hanzi panotogara nyoka, ende nyoka iyi hanzi inyoka ine ndebvu. Nyoka iyoyo hanzi inotombopota ichipinda muguva imomo. Saka hanzi guva ravasekuru vedu, hanzi kana tikarivakirira tose tinopera kufa. Hanzi nyoka iyoyo ndiwo sekuru wababa wakasanduka kuita nyoka. Tikatoenda tinotoiona nyoka iyoyo, ende nyoka iyoyo hanzi hairume, ende hanzi paguva ipapo panotogara pakachena. Hanzi sora harimeri paguva racho. Hanzi tikatoenda nemadzisahwira nyoka iyoyo tinotoiona, nyoka yatiri kutaura nezvayo. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Regai ndiplaye voice note iro ravakazonditumidzira zvekare. Muri sei, mukoma Nashe? Nyaya yanda ndichitaura yekuti yeurombwa, ndoona sekunge zvakatotangira kunana sekuru wababa wedu, because wangu wakatorombwa. Sekuru wangu wakazotoberekwa, wainzi wakaberekwa wari 10, but vamwe vese vaitopera kufa, asi wakanga wazosara wari two mumba mana sekuru vangu. Wasara wari two kudaro, zvazviri zvekutoshandisirana mishonga. Dzinza racho idzinza remishonga rega yega yega itongorimo. Saka ava sekuru wakazoti vachibva vazobva vakanokurirawo kwana sekuru wavo, ndopavakazosanganawo nani nambuya wedu. Sekuru waye wobva wanorombawo, hamhinu mishonga yavo yavanga vainayo. Pamba pasekuru wedu takato isu takatozvarwa tichitongoziva kuti hapabudiwe nemoto usiku. Imba wanga wakavaka imba hombe yekutoti panotyisa pamba pavo pari paruzevha. Simba ranga riripo ipapo, yanga iri imba yanga yakanaka zvisingaiti. Haa, zvekuti kana vanhu vachitoona vanotonyatsoona kuti vanotozikana munharaunda kuti aiwa, vanenge vane mari dzavo. Then zvadaro wakabva wa asi pakukura kwese kwanga kwakaita imba iyi, yakanga isina bedroom yavo yavairara ivo, mamusina kana mubhedha, manga musina kana uyu, kana floor mamusina, mamutori nedhaga. Izvozvo ndo zvimwe zvaiita zvaitoshamisa kutoti titi sei zvakadaro. Bedroom yavo chete ndo yanga isina floor. Zvimwe zvese kumwe kwese kwanga kuri right, but bedroom yanga isina changa inacho. Pamba pavo paisabudwa nemoto usiku. Ndo yanga iriwo mhiko yavo yanga iri pamba pavo. Saka vakabereka vana vavo 8, one musikana, 7 vakomana. Inini baba vangu vanga vari first born. Vari first born kudaro, ava sekuru vakazorambana nagogo. Gogo vachibva vazoenda kumusha kwavo. Takagara a wakarambana isu tasati tatomboberekwawo zvedu, but baba vangu vaiva vanga vato nemukadzi panguva yacho iyoyo pawakarambana nasekuru. Wakabva wa baba vangu vanga wakatomakana nasekuru nenhau dzemushonga iyoyo, wanga vasingaonani, vaisawirirana. Saka ndoona sekunge chakazoitika kuti baba vangu vazofe nyaya yekuti tasingawirirane nawo. Baba vangu vanga vakatowakirawo kumwewo, vasina kana mwana wavaizowirirana naye, kana mwana wanga wanaye, because sekuru vanga vane mumwe mukadzi angapo. Avo vana wese 8 wavanga vakabereka nemukadzi wavo wekutanga, vanga vatozoti vamwe vanga varoora, vamwe vakumabasa, vasisina vana wavanga vanawo panguva yacho iyoyo. Vamwe vacho vanga vakaenda kuna mai vavo. Saka sekuru vaigara vachinetsera kuti ndoda kuona vazukuru vangu, vazukuru vangu ngavauye chichi. Baba vaisabvuma nazvo because vaiziva kuti baba vavo vane mushonga. Ndipo patakabva taendeswa, baba vakabva vatiperekedza. Watiperekedza kudaro hawana kusvika baba pamba pavo. Wakabva wangoti haa inini handichaite sei handisi kusvika wachibva wanotisiira ikoko kubva taendeswa namama wangu. Apa nguva yacho tanga tichitori vana vadiki chaivo but ndoziva hangu kuti takaenda but ndopakatangira nyaya yekuti kuzorwara kwababa vangu. Takaenda baba vachibva wadzokera isusu bva tanzi haa muchanoita one week muchiona chii Muchiona sekuru tichibva tasvika bva tagara nasekuru waye tagara bva tazodzokera kumba patakadzokera kumba baba ndopawakabva watanga kurwara wakagwidiwa kana muchiziva zve zvinonzi chimuti chekuti pane patemwa muti posara pane chi chigutswa chimwe chinonzi chigutswa so kana muchichiziva chokuti munhu anenge pakatemwa muti posara nechigutswa ichocho Chimuti chinenge chazosarira pasi pacho wakabva wadonha baba bva wabooka dama hayi wakarwara zvisingaiti panguva yacho iyoyo ndomadhezi anga tichangobva kunoona sekuru hatiziva kuti pane zvanga zvazoitikawo here kana kuti chii rakabooka dama wachibva watanga kutorwara waitonwa mvura nepasaidhi ipapo kana kudya muromo wanga usingachatoshandi takadhonza Wachingorwara kudaro ndobva wazongopora uchienda kumahospital wachiita sei haa zvichakanetsa kupora uchibva wazopora wapora kudaro pakabva patiza second born akabva atiza hamenowo kuti seiwo pfungwa dzakewo handizive akabva atiza achienda kunani kuna sekuru waye achibva asvika anonzi hameno zvaakapiwa achibva adzoka Paakadzoka akangosvika bva aita madays mashoma shoma bva atiza futi achidzokera kuna sekuru. Hakwakutori kure tasimbori padhuze nepamba pavo sekuru. Achibva aenda kuna sekuru kuye kuye baba ndopawakabva wangoti ah ndiri kunzwa musoro wakangomuka makuseni vachiti ah ndiri kunzwa musoro ndiri kurwara saka regai ndiende kupi regai ndiende kuhospital wachibva watoenda kuhospital makuseni Wakudzoka saka wakanonoka kudzoka wakadarika nekumba kweshamwari yawo wanonoka kudzoka kudaro pawanga wakubva kuye kuedza dzito rinofunga kuma past 7 kana kuti kuma to 7 uko uchingotanga ungoti doke chinzwa wari kudaidzira wari kurodhi wachichema No, mama wangu vatoti ako chii vari kudaidzira huyai munditambirewo huyai munditambire haa ndobva tamhanya ndobva tamhanya inini namama panguva yacho iyo takaenda inini namama tichibva taenda tichisvika kuroad kuya tichiunzwa vachitaura kuti hanzi a ah, vaidaidza vachiti mhanyai netochi mundichingurewo Ndakufa ndozvawaitaura wakati ah ndiri kuona bere ndatobva uko ndichiteerwa nebere mumashure mangu bere ratobva pane time richingonditeera richinditeera saka haa ndatozoona kutoti ranga riri kutofambira padhuze neni ndiri kutonzwa hwema hamusi kunzwa hwema here tarisai uko ha isusu hatina chatainzwa wakati ndiri kunzwa hwema inini hwebere Ah hatina ku abva tangoti ah handei kumba isu hatina kuona iwo akabva watoti ah radzokera chi handei bva tangoenda because tanga watoo padhuze nepamba bva tasvika pamba mukoma Nashy bva tarara usiku hwacho hatina kurara Vaichema zvinhu zvaichema zvaingoti zvaichema kusaidi kumba kwedu kuti titi wanhu kuti chii hameno handimbonyatsonzwisisa kana machemere ezvinhu izvozvo hatina kana since handisati ndambozvinzwa kuchema kwazvaita zvaiti how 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 hanzi ukundiuraireiko mwananguyo ukundiuraireiko mwananguyo Ndomachemere aiita zvinhu zviye kuti tizive kuti chii hameno zvaisambonzwisisika kuti chii chaiitika pariri day iroro ravaiti ndateerwa nebere. Habva wati haa inini handisi kukwanisa kurara mumba because ndiri kunzwa kutsva ndozvaukabva wataura day racho iroro. Ah makuseni wachibva makuseni seni Ndopawakamuka because baba wangu waindifarira zvisingaite pawana wese hapana mwana wawaida seni vachibva wandidaidza Zvandakagara zvikanzi a ndoda kuita sei ndoda kurara pamakumbo pako handa ndichitori mudiki eh, because panguva yacho vaingonditi a mama wangu chichi havaindida zvisingaita vachinditi ndine hanzvadzi zoti kana zita rangu ndakatopiwa zita rababa because vaindifarira zvisingaiti pavana wavo wese vaindida ndipo vakati a Ndakufa mwana wangu musare muite sei musare muchengetane ha ndikati ininiwo nekusatoziva kuti kufa kwacho chii because panguva yacho ndanga ndine 7 years ndasati ndambokura. Ndikati ko baba vanotaura kuti ndakufa chii zvikanzi ndaurayiswa nechii ndaurayiswa nasisi wako ndowandiurayisa. Ndakutofa baba wangu ndiwo andiuraya but munhu andiurayisa ndisisi wako ndomashoko awakataura iwayo wachibva wadaidza hanzvadzi yangu wandinosiyira because ndakasiyira mukomana ndiye atori mukomana muhombe ndopaakanzi ah, iwewe usare uchengete chi uchengete hanzvadzi dzako nechii ndiwe mukomana muhombe muhombe usazotengese siya dziite sei siya dziwande Ndozvavakataura vachibva vati handidaidzireyo chi hanzvadzi yamama wangu hanzvadzi yamama wangu because taigara padhuze nekwana nasekuru hanzvadzi yamama wangu achibva adaidzwa vaiwirirana naye pawakasvika vakati a ah, tsano inini ndakuita sei tsano ndakutofa ndakwanisa munhu andiuraya ndiani ndibaba wangu asi ndaurayiswa nemwana wangu ndiakonzeresa dai asina kutiza achienda ikoko pamwe dai ndararama ndozvavakataura panguva yacho iyoyo vakanzi atsano zvamuri kutaura muri kuzviwana kupi ndopo wakabva wati a ah, tsano ndiri kuzviziva bva wadaidza futi hanzvadzi yangu iyoyo ipapo panguva yacho anga titori makuseniseni vachibva vamudaidza zvikanzi Uya uchengete vana vachibva vatanga kuverenga mombe dzedu dzanga dziri mudanga dzese vachiverenga vakati ndakusiirai upfumi hwenyu vana vangu asi musazoparadza upfumi hwenyu. Panguva yacho ndaisambozvinzwisisa kuti chii chaiitika ndopavakanditi ah Tora badza because panguva yacho ndandakuchema ndisingazive kuti chii ndipo wakabva wanditi ah mwanangu tora chii tora badza uende unochera maguru ukandicherera kana two unoita sei unouya uchindipa ndobva ndati ah horaiti baba ndobva ndatomhanya semwana womudiki panguva yacho iyoyo pawakangopedza kutaura kudaro wanga usingachagone bva wangoti ah baba iwana wangu Ndibate ruoko hatichazoonane futi ndozvawakabva wangondiudza panguva iyoyo ndobva ndatongobva bva ndaenda kunochera kuya pandotozodzoka pamba ndikusvika ndikutonzwa kuti chii baba wako wafa ndikati chii ndikutoenda ndikutomhanya ndikunoti a ndoda kuona chii ndoda kuona baba ndauya nemaguru amandituma ndobva vati a bva ndanzwa kuti a usachapinde mumba Ha ndakati ko chii chaitika zvanzi baba wako wafa ini ndaisamboziva kuti kufa kwacho kuita sei ndiyo ndatotanga kutoseka ndakati ah munoti hanzi baba wangu wafa saka wachadzoka here panguva yacho ndaifungidza kuti munhu akafa anodzoka after three days ndaiti ah saka wakafa wachadzoka rini saka wachadzoka kuswera mangwana ndopandakazonzi Watofa hauchatombokwanise kana kuwaona muchazoonani futi then zvadaro takagara ipapo panguva yacho anga atanga kufa anga ari munin'ina wawo waitevedzana naye bcause wanga wakatevedzana wakomana wanga wakatevedzana wanga wakawanda mumba mawo atanga kufa ndibamunini wakatanga kufa wakatongofa wakatotevedzana baba vangu ndobva wafa bva tagara ndopandakazouya ndichiendeswa kumba kwa kumba kwa kwabamunini wangu pawakazouya achinditora achinondisiya kumba kwasekuru iwo panguva yacho yasekuru wangu asingachagari kumusha nguva kugara kuharare ndokwanga vachigara ndobva vanotisiya pamba paye takatongogara tichingoudzwa kunzi hapabudiswe moto usiku chichi tichingodaro but hama dzasekuru dzaisasvika pamba vamwewo hama dzavo kana madzisahwira aitaura kuti a ah, pamba penyu hapaite nenyaya yemushonga hazvina kuzoperera kunana sekuru chete ana bamnini wangu three wakabva waenda kunoromba futi. Waenda kunoromba kudaro hameno mhiko dzavo dzawaiudzwawo kuti wachadzifambisa sei wachibva waromba. Waye waye kusanganisira newaye wakambotitora waye panguva yawakambonditora ndichinogara nemwana wavo wakanga wazoenda futi kunotora mushonga futi wakaenda wari 3 vana bamunini wati watora mushonga uye ava bamunini ivavo wakabva wati vana vavo wese vanga wakungozvara vana vakaremara vachingozvara vana vakaremara ndozvavakanga wakuita bamunini vaye Watora mishonga iye wakabva wazotadza kuwirirana bva wati wamwe ivo bamnini iwawo wakabva warasa wawo mushonga wamwe wacho wakaenda kukanda mumvura wachibva wangorasa bva pakazosara one ndiye akazosara nemushonga uye pasara uyu one uye uye nanhasi iye mushonga wake achiri nawo but hawawirirane nenyaya yemushonga vanoromba futi vamwe bamunini wangu because wakaberekwa aripo Wangu ari 7 wakomana 3 ndiwo wakomana wakafa kwasara 5 wakomana ndiwo asara izvezvi so paenda vamwe bva vanotora mushonga vachida kuita zveshop vachibva vakanganisa mhiko dzavo vachibva wa uyu vachibva vazvipisira mumba Mushop yavo yawanga wanayo yawanga wazoita panguva yacho iyo wakabva wazvibatidzira moto wachibva watozvipisira nanhasi haa pfungwa dzavo zvavo ehe zvakazobhadharwa but pfungwa dzavo hadzinyasombotora zvakanaka vanotoita munhu uya kuti vanongotaura vanongoita sei but Mushonga wavo wakazobhadharwa asi wanga wakatozvipisira mumba nanhasi vatori nemawanga ekuzvipisira mushop imomo bvowazosiyana nazvo but zvemashop hawana kusiya tisingazoziva kuti wakazonoromba futi here kana kuti hawana kuzonoromba saka awa vamwe vamunini vangu vakazokontinya nemishonga yavo wandiri kutaura awa vanonzi vakazoenda kuno kuno uyu kunotutsira mimwe mishonga because vanonzi vakazorara nambuya vanowirirana zvisingaiti pavana wese vana wese vambuya vanowirirana nawo zvisingaiti zvekuti ha ndifunga kuti vanomboparadzana but chinonzi chinovabatanidza ndechekuti kuti vaite mishonga yavo vakarara nambuya Izvozvo zvakatobuda nyaya iyoyo nanhasi inotonge ichitotaurwa vanhu vese vanotozviziva kuti ndozvakaitika kuti azobooste kuita mari yese yavainayo pari zvino izvi vane mari mukoma Nashe kwete zvekumboti mumba mavo hapana mumwe munhu ane mari Muvanhu wese tinotozviziva. Mbuya vanoti dzimweni dzenguva vakagara vanotaura kuti ha uyu akaromba kana kuti takada kuti uchida kuenda ikoko vanogona kukuudza kuti ha usaendi kana pachida kutofa munhu vanototaura kuti Madii madai so kuti munhu aregere kufa kana kuti chi wanotaura because masecret ese vanomaziva pamwe yanhau yekukura pamwe inoita kuti wataure asi vanoita zvezvokuti mbuya vanoziva kuti kukuda kufiwa vanobva wakuudzai kuti ah apa apa uyu uyu dai anga adai so vachitaura because masecrets ese vanenge vachimaziva kana kuti vanogona kukuudza kuti Senge pawanga tichiri takagara tiri pamba pamwe chete kuti vasati vazotama kuenda waiti wakaona kuti wauya nemishonga ava bamunini waiwai wai mbuya waibva wazoti wakagara ubva wakuudza kazi kuti apa apa usatsike apa pane mushonga Pane pawaitotaura pane rimwe ruwa rakanga rimboripo pamba wachiti apa apa ndopane chikwambo chake apa musaite sei musa musazopa usapaendi ndozvawaiita kuti munhu akada kuenda ipapo kana kuti usarasire mvura yawageza ndopane chikwambo chake utodiridzira chikwambo chake usadaro kana huku kana chi ndozvawanoita izvozvo.